Okay, but how about solving the issues of unemployment so that citizens will not have to rely on donations and charity in order to put food on their tables? Azvipere mushe panapa tona kuti amai auxilia munanga agwazizva muri kuona picture ava vanonodonata maflower amuri kuona awa amuri kuona kuti awa pane matrucks aripo ari kudonata mawidows mamuri kuona kuti aiwa mhuri dzedza dzine vakadzi kana kuti vakafirwa nevarume vavo kana vana vane vabereki vakafa aiwa vane vabereki vari deceased tinoona kuti amai auxilia munanga vanoita chinhu chakanaka vachinodhonata but pane mashoko azo achitaugwa sandapinda mashoko anobuda nyogwa notobva subscribe like turn on the bell kuti muna uzimu daily vanyera vachiti first lady Dr. Auxilia Mnangagwa shares a lighter moment while distributing an assortment of goods to widows during the launch of First Ladies Widows Association in BYO. Panapa tona kuti vanhu vanopinda vachinoreplya pamusoro pe-this situation vanyora vachiti only fools who applaud this. I'm sure these widows have children and some of them are still fresh that they can work for themselves. Problem, there are no jobs. That's what corruption does. Vaona vachiti okay, but how about solving the issues of unemployment so that citizens will not have to rely on donations and charity in order to put food on their tables? Maoni yachara mashoko achiti fix the economy and their families will work for them. That's a rubbish campaign. Vamwani yachara mashoko kuti starve them so that you can donate food. They will think you are the messiah. Ndo mashoko ari kuda tikuonemo achiti aiwa panapa itoti strategy kuti vari they are starving the people so that they will come vachivadonatera kuti vagouya vachivavhotera varamba vachiona zipa ari kuita great work. Mashoko ari kubuda chinyongwa pamusoro pedonation yakaitiwa naFirst Lady amai Auxilia Mnangagwa vanhu vari kukondema vachikriticize vachiti aiwa don't bribe us. Nole kuti aiwa tinoziva zvazviri, tinoziva kwatakabva nekwatiri kuenda, tava nehistory yatava kurely on as a reference tiziva kuti aiwa apa pana kwatiri kuenda. Tizive mafungiro enyu aiwa neiya vari kuti vote buying iyi. Pida kume section medu musangano subscribe or like and turn on the bell.